Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika matova kumabasa here, and are you also following us on Facebook? Guys, we have not yet reached 2k because we tichiri mu 1.4k. So kune vanenge vachida kuti supporta, the link is in the comment section, kana kuti munongo searcha page rinonzi the Charowas ndicha isa link mu comment section, zvekare nemu description box link ririmo munongo baya, then it will take you to Facebook. Pane message yekutanga iyo yandoda kuti ndinge ndichizoshare nemi, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So kumushawo kwatinogara ndiri kuda kutaura nyaya iyo yakaitika kumaraini kwandinobva. Pane pamwe pamba apo painge pachigara amai nababa avo vainge vaine vana vavo 4, asi pamusha pavainge vachigara handipo painge pakatangira dzinza ravo. Ivo vanobva kuDarwin, asi vakazouya kuno kukwedu, vakauya kuminda mirefu. Saka ivo vainge vachirarama nekurima zvirimwa zvakaita sefodya nebhinzi nechibage. Kubva gore rapera mai vepamusha apa vainge vachirwara, asi kurwara kwainge kuchiita amai ava kwainge kuri kwechivanhu, nekuti vainzi vaimbosvika panguva yekurwara njere. Pavaitanga kurwara njere, murume wavo ainge asingade kuti vafambe, aigara akangovasunga netambo, nekuti vanonzi vane mashoko avo avaitaura ainge achityisa. Asi kunyangwe vainge vakasungwa, vanhu vanenge vachipfuura nenzira vaitonzwa zvinenge zvichitaurwa. Saka mukadzi uyu aitaura mashoko ekuti ndiri kuda kumedzwa nenyoka, uyai mundibatsirewo, handisi munhu anopenga ini, ndiri kuda kumedzwa nenyoka, uyaiwo kani mundibatsire. Vaiwanzo kuzviita panguva iya apo kana kuri kunzi panenge paine vanhu vanenge vachidarika nepamusha ipapo. Saka musi wa18 mai vepamusha vakazofa. Hama dzainge dzati chitunha chinofanira kuenda kumusha chinovigwa pane mamwe makuva kwavo kwavakabva, asi baba vanova muridzi wemukadzi vakaramba vakati hazviite kuti mukadzi wangu aende kunovigirwa kure neni, nekuti guva rake ndinoda kugara ndichiriona. Saka hama dzakabva dzati ngatiitei zviri kuda muridzi wemukadzi, nekuti ainge akaroora. Saka vanatezvara vainge vasina simba rekudzivisa mukwasha wavo. Chitunha chaiva kumochwari, vanhu vachigadzirisa mapepa ekuti chitunha chinge chichiuya kuzovigwa. Vanhu vari parufu usiku ihwohwo, vanhu vatorara. Zvinonzi vanhu vakatanga kunzwa ruzha muchimbuzi, vanhu vakamhanya vachida kuona kuti ruzha rwuri kubva kupi. Muchimbuzi imomo vakawana chishamiso. Hanzvadzi nehanzvadzi vanova vana vababa naamai ava vekufa vainge vachiita zvevakuru vari mubathroom. Chiitiko ichi chiri kutotishamisa isuwo mukoma. Please vanzaiwo kwazvakaitikira, because pane umwe uyo ainge achiti ari kuda kuendesa nyaya iyi kuredhiyo. Murume iyeye ava kutopenga, saka vanhu vari kutotya kutotaura nezvacho chiitiko ichi, nekuti akatoendapo pamba ipapo achiti ari kuda kutora mavhidhiyo ezvimwe zvinonzi zvinoonekwa pamba ipapo. Hanzi akatukana naye mudhara iyeye uyo anonzi ane nyoka. Mushure mekunge vatukana, uyo wekuenda kunotora mavhidhiyo akabva achizomuka achipenga, ende ari kungotaura mashoko mamwe chete iwawo ekuti ndibetsereiwo kani, pane nyoka iyo iri kuda kundidya. Hanzi achirondedzera iye anenge achiti nyoka iyoyo hanzi inofamba ichichinja macolors ende yakakura. Saka vanhu vari kufungidzira kuti zvimwe kuda imhando yeshato iya yekuti kana ichifamba inenge ichichinja macolors. Saka ndo zviri kuitika izvi, ende murume uyu kunyange akanzi ngatifambei, iye anoramba, anenge asingadi kufamba. Asi izvi zviri kuitika hazvo, handisati ndadzokera kuZimu kuti ndinge ndichinyatso kunozvinzwirawo mbune ndiri paground. Ndiri kuita zvekuudzwawo nevana vangu.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yazvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makunakuna awo akaitika parufu, vana vakaonekwa vachiita bonde, hanzvadzi nehanzvadzi vari mutoilet, chitunha chaamai chiri kumochwari. Yapakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo muno muJoburg, ndichangoti kuRustenburg. Saka basa ratinoita nemurume uyo wandakatanga kugara naye iro rino gore apa takasangana paFacebook. Ndainge ndagara hangu ndichishanda as a maid. Tinoitawo zvekufamba tichitengesa kumalocation. Saka pamba ndine munhu wandinogara ndichiona mazuva ekutanga ndisati ndatoziva kutoti chipoko, uye zvekare murume wangu asati andiudza zvekare kuti chandinoona haasi munhu wenyama anorarama asi chipoko, but ari kuramba manje kundiudza kuti chipoko ichi kosei chichingoonekwa sei ndichingochiona. Iyewo anoti atojaira kuchiona chipoko ichi. Chipoko ichi chipoko chabanguru mukoma wake, but vakafira muaccident. Vainge vachitawo zvekutengesa, ndivo vakatanga kutoya hanzi kuno kukujoni, vakatogadzira bhesi ravo, vakatotanga kutoita zvekutotengesa. Zvinonzi vainge vaine mari yakawanda, but iye anoti vakazongononetsana apo pavainge vava kuita syndicate vachitengesa vose. Ameno hanzi vakanetsana nenhau dzemari here, then ndokubva vachizoita accident. Musi wandakatanga kuona chipoko ichi ainge ari masikati. Handinawo kutombofungawo kuti chingava chiri chipoko, because haungaoneka chipoko masikati machena zuva rakacheka nyika. Saizvozvo ndakati ndabuda ndaenda kumashops. Pandakadzoka mukoma ndo pandakaona kuti muyadhi mainge muine munhu ainge arimo, ainge achingotenderera. Saka sezvo pamba pachigara pachingoya vanhu vemapeace job vakasiyana siyana, ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari munhu ainge ari wemapeace job. Ndakatovhura gate ndikatopinda. Chakandinetsa ndechekuti imbwa dzainge dzisingatombohukuri apa. Iye ainge akatobata hosepipe achitodiridzira lawn, but mukoma musi wacho iwoyo kwaitonhora zvimwe zvekuti haungambobati mvura, but ainge achitodiridza zvake lawn. Ndokubva ndatomumhoresa, haana kana kumbonditarisa, akatoita sekunge asina kundinzwa. Ndapinda mumba mukoma, ndakangonzwa kungobhoekana, ndikapinda mumachira, ndokubva ndatobatwa nehope. Ndakati ndakarara kudaro ndopandakaona murume uya apinda mubedroom. Pandakamuka ndakatanga kuchema ndichifungidzira kuti ari kuda kundibata chibharo. To my surprise mukoma, pandakangoti ndichingomuka ndichitanga kuridza mhere, ndikabva ndanzwa murume wangu ainge ari kudining achitoona zvake TV. Akanditi chii? Saka ndakavhunduka. Pandakati ndichinomuka mukoma ndo pandakaona kuti kunze kwainge kwatosviba. Yet pandakanzwa kubhoekana ndichiti ndiri kuenda kunorara, it was somewhere kuma 1 p.m. but ndakazomuka dzainge dzatova kuma 9 p.m. and I don't even know kuti what happened. Iyewo haana kumbondimutsa, akangoti paakadzoka achibva kunotengesa akatongondiona kuti ndainge ndakazvivatira ainge asingadi kundidisturba. Saka ndakangoramba ndichingomuona munhu uyu, uye zvekare ndinoramba ndichingomuona. Ndava kutya ini kuti zvimwe kuda chipoko ichi ndo chinoshandiswa nemurume uyu wandigere naye pakutengesa kwatinoita, because tinoti kana tikafamba mukoma tinokwanisa kungobuda kana zve2 hours totodzoka, because tinenge tatoita mari yakawanda kwazvo. Saka ndikungodawo advice kubva kune vedare renyu kuti ndodiko ndomboita move out apa ndakatosiyiswa basa. Akanditi ainge asingadi mukadzi anoshanda, ndikatosiyiswa basa kutaura kudai. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ini maonero angu ndinoona sekunge vanzvadzi muri kutoshandiswa, mukaramba mugere ipapo ndaona sekunge muchazochekereswa, but ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kana ndikasimuka mukoma ndichiti ndava kubva panapa ndinoenda kupi, pakaipa komana mari tongoti mari nechitema, because ivo vari kuti murume wavo uyu iye ane mari yakawanda kwazvo, saka vakatongogarirawo pfuma yake nekuti anovachengetera amai vavo kumusha. But ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana nacho makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchinzondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu kudzinza rekwedu vanonditi ndiri rombe, nekuda kwekuti kubva zvandakauya kunoku kuJoni handisati ndakwanisa kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe. But mukoma inini handisi rombe, doro randinonwa iri ndinotonwa doro kutobvisa stress, nekuda kwekuti ndiri kushandisiwa nevamwe bankuru vangu. Bankuru ava vakaromba ende bankuru ivo vanotozviona sekunge vakangwara. But gore randichakwanisa kuti ndinge ndichizonzi ndayambuka Limpopo ndadzokera kumusha, umwe munhu ndinonomugadza demo, nekuti ivo DUZVI remunhu vanozviona sekunge vakangwara chaizvo. But metsi dzavo dzose ndakadzibata. Mukoma ndine zvandakaiswa pandiri izvo zvinoti kunyange ndikanzi ndafunga kudzokera kumusha, kana ringava riri bhazi iroro mukoma rinofa ende hari kusvike kubhodha uko. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2009 ndainge ndava ne4 years kubva zvandainge ndakauya muno muJoni. Saka ndakati ndava kuda kudzokera kumusha ndikakwirawo bhazi mukoma randakakwira iri rakabva rachizotanga kuita mabreakdowns kubva tichingosimuka. Apa ndainge ndatobvawo kuDurban ndichiti ndinge ndichiuya kuzobata bhazi rinoenda kumusha muno muJoburg. Handina kuzotombodzokera kuDurban kwacho, taingoti tikati fambei breakdown, tikafamba breakdown kusvika ndega ndazongoburuka mubhazi ndikati kana ndikaramba ndirimo mubhazi umu ndinokwanisa kana kuzotokonzeresa accident, nekuti ndainge ndava nemavisions awo andainge ndava kuona. Saka bankuru dzimwe nguva vanotouya kwandiri zviya kana kuri kunzi ndinenge ndabata mari, vanouya vobva vanditi ndikuda mari yangu kubva kwauri, vobva vatondibvutira mari yavanenge vandibvutira mukoma. ndo pandinozotonzwa kumusha ndichinzi vatenga chimhuru, vatenga mbudzi dzavo ende vari kundishandisa inini. Apa ndinongonzi ndiri rombe because ndinongoraramira kunwa doro, because ndakasvika pakuita give up. Kana mukadzi akasvikawo pakusimuka because ndainge ndava kuona kuti life yacho yandiri kurarama haisi kana kumbomeka sense. Kushanda ndinoshanda asi handina kana chinobatika, handina chandinokwanisa kuti ndinge ndichiitawo chinobata chinoonekwa. Saka ndakazotanga kungonwa doro kubvisa stress, ndikabva ndachizotova chidhakwa chekupedzisira ende ndinobvuma kuti ndine addiction yedoro because ndiri kushandiswa. Bankuru vangu vane zvikwambo zvavo. Aiwa, ndikaenda kumusha iro ndinorigadza demo chete, ngavanamate zvikwambo zvavo izvozvo kuti ndisafa ndakakwanisa kudzokera kumusha. And the funny thing mukoma, vanhu izvezvi muri kutya, munofamba muchitya muchiti mazuva ano vanhu vari kusungwa. Ina handina kana chitupa ini mukoma, asi ndinofamba. Kana passport handina, kana birth certificate rangu handizivi kana richiriko because ndainge ndiine birth certificate rainge rakanyorwa nepen. Saka pandakatiwo ndichida kufambira nyaya dzekugadzirisa birth ndisati ndauya kunoku painge pachidiwa mari, handina kuzozviita. Ndakazongoramwa ndikabva ndauya kunoku kuJoni ndichiti kana ndashanda ndozodzoka ndichigadzirisa mapepa angu. But mukoma ndinofamba kunyange zvikanzi motikari yandinenge ndiri mairi ikamiswa pamaroad block vanongodongorera vobva vatoti endai zvenyu. Kunyange ndiri mukombi
kana kombi ikamiswa nemapurisa vamwe vanotovhuvhunurwa votonzi havana mapepa, but inini ndinenge ndisitori nawo mapepa handitosungwi. Saka chinondichengetedza zvikwambo zvavo ivo bankuru ava, nekuti kuva kwangu kunoku kuri kutoita kuti ivo vange vachiita mari. Mukukura kwangu ndainge ndichinzi ndainge ndiine chipo chekuprofita, saka ndaiti kana ndakarara zviya ndaitonzwa chinhu chinenge chichifamba panze. Ndaiti kana ndikadongorera ndaibva ndachizoona ivo bankuru vaine zvikwambo zvavo vakamira panze vachiita mabasa asina kunaka. Dzimwe nguva vaikwanisa kutofamba, ende izvi zvaiitika noti muvision, but ndaitovaona vaifamba vobva kwavo vobva vauya pamba pedu vobva vakurura nhumbi dzavo vosara vasina chavanenge vakapfeka vototanga kutoita chimhandara maoko vachiseka. Vaizoti kana vapedza mbeu iyoyo vaibva vachizonoirasira pamusoro pezvikwambo zvavo zvandaitoona. Saka ivo vaizviziva kuti ndiri munhu anoroteswa zvinhu zvinoitika. Vaiwanzokuuya pamba makuseniseni vobva vandibvunza kuti nezuro wakaonei, pane zvawakarota here? Saka mistake yandaiitawo ndeyekuti ndainge ndichivaudza, even though vabereki vangu vainge vasingade kuti ndinge ndichivaudza. Saka vakazotanga kundigadzira zvekuti dzimwe nguva ndaitoita sekunge munhu anotopenga, because ndainge ndava kutaura zvimwe zvinhu zvisinganzwisisike kuchikoro. Handina kuzoenderera mberi nezvidzidzo zvangu nekuda kwezvimwe izvo zvandainge ndava kusangana nazvo mukurarama kwangu. Saka zibankuru rangu iri rakarombera chishopu chekumachonyonyo, mufunge zvenyu, ndicho chakaromberwa ichocho. Ndo chandiri kutambudzirwa nekuti chishopu ichi vainge vachida kuti chinge chichizonzi ndo chega chishopu kuGrowth Point, icho chekuti kana munhu akaenda achiti ari kuda kutenga zvaanenge achitenga anodarika zvimwe zvimashopu zvose oenda pachishopu chavo ichocho cheku-MAMA. Mondiregerera nelanguage mukoma, but kutaura kwemunhu ari kubatikana haisi nyore kurarama uchiziva kuti uri kushandiswa. Ndikabata mari, ivo mari iyoyo inoenda kwavari. Ndaneta dzimwe nguva ndinozotobetserwa nedoro. Kana ndiri sober minded ndinokwanisa kana kungozvishungurudza mukufunga kwangu, ndobva ndazviudza kuti zviri nani kuti munhu ange achingofa, but kana ndikazoisawo bhiya kumuromo kwangu ndinobva ndachizozvipa hope yekuti aiwa, Mwari variko, God is there for us, Jaja will bless me one day. Mwari vachazoita kuda kwavo kana ndikasarigadza demo zibankuru remuDHOTO iri richazotongwa chete, ende kana rafa ndinoziva kuti richaenda kugehena. But ndo zviri kuitikawo mukurarama kwangu. Kana zviri zvechechi ndakasvikawo pakuita give up, because kana ndikada kuenda kuchechi kwacho ndinotanga kurwara, not kurwara kuya kwekungoti unongonzwa musoro uchitema, kutorwara zvinenge zviri very serious mukoma, zvekutoti unotokwanisa kana kutoadmitwa kutoenda kuchipatara. Pane umwe musi wandakatomboenda kuchechi ndikafenta tirimo muchechi, ndakazotomuka ndikaona kuti ndainge ndatova muchipatara, apa ndainge ndatoiswa paoxygen machine. Saka it is a warning yekuti zvekutonamata handitofanire kutoti ndige ndichitonamata, ende dzinza redu ragara haro. Hakuna vanhu vakawanda vanofarira kuita zvekunamata. Vazhinji vacho vanongoita izvozvi zvekun'anga, uye zvekare vazhinji vanongoita zvechivanhu kunyange vasingaende kun'anga, munhu achizviitira chivanhu ari mumba make. I need serious help. Ndiri munhu wekuti kana ndichitaura vanhu vazhinji havanditori serious. Kunyange kunoku kwatinogara, nyaya iyi kana ndikaiudza umwe munhu vanhu havanditori serious, because vanenge vachingoti idzi dzinongogara dzakadhakwa, riri kutaura idoro. Kunyange ndikaudza partner yandinenge ndichidanana nayo kuti dzimwe nguva kana ukandiona ndichitadza kupefoma zviya panguva yebonde, inhau yekuti ndinorara ndichiita lula nechimwe chidhoma chine mamwe mazizamu akaremberera zvekuti kana chichifamba chinenge chichimakweva, anenge achikwevewa nechimwe chikwambo chinenge chiri kumashure chakamagadha. Saka munhu wandinenge ndichidanana naye panguva iyoyo, kana ndikamuudza izvo zvandinenge ndichiona, anobva aona sekunge ndiri munhu
anofarira kuita majokes, kutaura zvinhu zvisiko, but ivo bamukuru vatori nechidhoma chavo chechikadzi icho chinouya chinoita lula neni chine mazizamu akakura ende anofamba achinzvenzvera pasi, but kunenge kuine chimwe chinenge chakatogadha pamazamu acho pachinenge chichuya kwandiri, asi anondibhilivha mukoma hakuna. Ndokusaka ndauyawo kwamuri, zvimwe kuda munokwanisa kundiwanirawo munhu anokwanisa kundibatsira. Shungu dzangu ndedzekuti dai ndakwanisa kubetserwa nevanhu vanonamata, because izvi zvechivanhu ndakakorera mazviri, ende kunyangwe ndiri ndega ndine nguva dzekuti ndinokwanisa kutogara pasi ndototanga kutodeketererawo, kutodemba, kutochemawo kumidzimu yangu kuti inge ichindivhurirawo makwara, inge ichindionawo pakushungurudzwa kwese uko kwandiri kuitwa zvinhu izvo zvinotumidzirwa nabamukuru vangu, but inenge yakangonyarara, midzimu yacho yakasungwa, which means kuti hainawo simba pane zvose izvo zviri kuitika muupenyu hwangu. Apa inini semwana ndiri kushungurudzika. Zvimwe kudawo Mwari uyu wacho wavanoti Mwari wevarungu, pamwe iye anenge aine simba kudarika simba raMwari watinoziva isu kuchivanhu, because ndichaedzazve kuti ndinge ndichimbopirawo nyaya yangu kuvadzimu vangu, but hapana kana change. Kana mukandiwanirawo vanhu vanonamata ndingafarawo kwazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi nekuda kwekuti ndiri chidhakwa, people they do not take me serious. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi I am based muJoburg. Kana vakakwira bhazi, hanzi bhazi iroro rinokwanisa kungoputika kana tai, hanzi vakatombopinda mune rimwe bhazi, hanzi ndakaenda kuBosman, hanzi ndakwira rimwe bhazi rava kutoda kutosimuka, hanzi pakangoitika noise, ndokubva zvatonzi tai raputika, hanzi ndakangoburuka kunyange ndainge ndabhadhara tiketi, hanzi ndikatokwira ndikatodzoka kuJoburg, vakatodzokera kumba kwavo kwavanogara. Ndo imwe message yavakanditumidzira. Strange things they do happen in this world.